Yeah. PDJ representing. Yeah. DJ Sparks, big up on yourself, Big John. Oh, yo. Chenny Cloud Monster, same way still. Big up on yourself, Sheriff. Pamweta kanzi chisuve kuchema. Zvikanzi hatifanire kuseka. Topanonzirwa tsitsi sechirema. Kupira pane nhumbi dzatopfeka. Wedenga pindirai. Teka tazvitadza izvi. Zvakutoda imi Mwari. Teka tazvitadza izvi. Dururai nyasha dzenyu Mwari. Teka tazvitadza izvi. Zvakutoda imi Musiki. Teka tazvitadza izvi. Aya. Pindirai. Wedenga pindirai. Pindirai. Wedenga pindirai. Teka tazvitadza izvi. Teka tazvitadza izvi. Sparks. Mwari. Teka tazvitadza izvi. Mwari chamakanakira. Ndikafamba one step kumbera mundidzosero mashure ise wamunondirwira. Saka mimi pambire kumberi nilitere kumashure asi chandinokumbira. All I need is wisdom, I think ndakambozviimba kumashure mkana wesamuchandipa. Yes, ndikave ndiri muchenjeri chasabhora mumambure. Pindirai. Wedenga pindirai. Wedenga pindirai. Teka tazvitadza izvi. Teka tazvitadza izvi. Zvakutoda imi Mwari. Wedenga pindirai. Teka tazvitadza izvi. Zvakutoda imi Mwari. Teka tazvitadza izvi. Dururai nyasha dzenyu Mwari. Teka tazvitadza izvi. Zvakutoda imi Musiki. Teka tazvitadza izvi. Kubata kwenyu Mwari we. Muri vengoni Mwari Baba. Kuda kwenga kuitwe. Pasi nedenga imi chacha. Muri vengoni. Kubata kwenyu hapana sikakuoni. Makati yambutsa pakaoma. Pamatiregerera sandi pashoma. Ndimi munotisimudza pachodona. Saka usatenda uro. Muri vengoni. Kubata kwenyu hapana sikakuoni. Amenose. Wedenga pindirai. Teka tazvitadza izvi. Zvakutoda imi Mwari. Teka tazvitadza izvi. Dururai nyasha dzenyu Mwari. Teka tazvitadza izvi. Aya. Imi Musiki. Teka tazvitadza izvi. Aya. Pindirai. Wedenga pindirai. Wedenga pindirai. Teka tazvitadza izvi. Teka tazvitadza izvi. Zvakutoda imi Mwari. Mwari chamakanakira. Ndikafamba one step kumbera mundidzosero mashure izvi wamunondirwira. Saka mimi pambire kumberi ninditere kumashure asi chandinokumbira. All I need is wisdom, I think ndakambozviimba kumashure kana wesamuchandipa. Yes, ndikave ndiri muchenjeri chasabhora mumambure. Pindirai. Wedenga pindirai. Pindirai. Wedenga pindirai. Pindirai senge zvandaita kwa Sparks. Wedenga pindirai. Pindirai mobva mangotopa mawatsi. Wedenga pindirai. Yeah, man. This on Chemical HKD. You got DJ Sparks. This on love song. For the girl them. Kana zvisaite. Gara wandutsa ndizive.
noda kuti ndiite sei, you know that ndiite sei. Usanditambisire time kana usizandide. Pull up that junior. You're gonna show my General Sparks. Yeah, man. Yeah, man, latch up. Same way still most of the producer. Yeah, man. Yeah. Kana zisisaite. Gara wanduza ndisive. Noda kuti ndiite sei. You know that ndiite sei. Usanditambisire time kana usizandide. Chingondibudira pachena kuti azvichaite. Zvimwe wabuda mfesi wangu nini hauchandide. Kana usizandide ndibudire pachena babe how come. Ndouya ndida kukuona wobva wangu ndisiyoka ndimisa baby how come. Foni yako ndikafona wobva watsvaga munhu kudayirisa ndisisa scam. Gara wanditipa straight kana zvisisaite ndobva ndagara ndaita move on. Ndokuda zvisingaite wakuiita advantage ndiuze ndiite sei. Usanditambisire time kana usizandide. Chingondibudira pachena kuti hazvichaite. Zvimwe wabuda mfesi wangu nini hauchandide. Kana sizandide spas ngandibudire pachena baby. To be honest, so many actions. Your actions speaks louder than words. Kewandisi nonsense. So kwadini kuchiziva but chingondiudza fair. Kuti kana zvisisaite. Gara wandudza ndisive. Uda kuti ndiite sei. You know that ndiite sei. Usanditambisire time kana usizandide. Chingondibudira pachena kuti hazvichaite. Zvimwe mfesi wangu nini achandide. Kana sizandide spas ngandibudire pachena baby. So many actions. Your actions speak louder than words. Yeah, man. Mshonga huyu. Chemical. Long time no seen General. Mshonga unouraya magitari. Mshonga unouraya pape. Wagwan mayuti zviri Yeah, General. Same good. Nice one. Long time. Monster the producer. Yeah, man. The real monster. DJ Sparks, Enigma Sparks there, man. Yeah, man. Samukuda ze boys rangu. Alisema Wex. Right for that. Aiwa akani ndikufara boys ndini. Baba to pick up Sheriff aripo pa camera potamuona bari kwa babo. Yeah, man. Yeah, man. Long time bread and there. Yeah, man. So boys rangu. Namuri kupi ngwa ise boys inini ndandiri boys nchinzwa mangoma. Ndarifunga maybe makasiya mangoma. But before musana mapindura mubvunzo uyu. Ati mungodze muri Zimbabwe ka short background chemical unongota ka short background kako then real monster motara short background anyuma mangota kuta mukupinda neipi maswana. Right. Inini ayana release chemical HKD zita rangu ndonzi Farai Ronald January. Yeah, man. January ndo surname Ronald second name. Alright. Zita Farai pa Facebook. Man. Magete yizika unoona chinzi ndira ga yo. Yo boro chisakuchiru. From day one to no fake life. I'm fake life. Ndira tetu zoita pakuda kuti veve vanowanza vawane kubatira. Real monster. Yeah, man. Ndikudzeka short background ndiani maybe pamwe ngapena wana suka kusiya. Rekuberekwa nonzi Takudzwa Uta. Vanondiziva mastreets anoziva nekuti Real Monster. Yeah, man. Producer. Producer, yeah, man. Yeah, the one bad producer in Zimbabwe. Yeah, man. Tirimo mastreets. So atisema Wex mukurekodera. Yeah, ma Wex tiripo mdara tikurekoda pa desert extension period apa tiripo pa ghetto. Alright. Yeah, man. Portmore exit. Samaridi mukuroveni. Amaridi maripo mdara. Mandenya. Ndindenya. Ndinarona nhubo manafu. Ndakatona interview yawo ari panapa ka. Ndatayo daumboenda undoudza Zimbabwe kuti makuru anzwa wakadzoka ndine ndenya nawo.
vese maartist vanoti vanoimba angava uye Mbopinda ndenya iroro nemukomana aripo tiri kushanda nemukomana nevakomana vakawanda varipo mudara. Alright. Yeah, man. Saka Chemical mukuzvifambisa sei? Arise mawex. Mawex tuku. Ndizvo from day one na Monster. Aiwa, saka apa mune mawex manyowana aminawo. Kana vamuchitotorovera ndo manyowana acho. Atore mamwe emanyowani Arawandisa manyowani. Sa mawex boys mukupushe mawex ari pa internet ari piri mawex. Yeah, pa internet aripo mawex. Aripo but so far aripo. But vanhu vacho hamusikufiwa, vanhu vacho havasikufiwa but aripo. Oh. Yeah, so I think vanofana kumbodzwa kunzi mawex anga achinaka kudai anooneka pa. Aripo pa Chemical HKD official page rake mukomana riripo. Pa YouTube yake kanzi Chemical HKD iripo kana pa Real Monster ZW pa Facebook. Pa YouTube futi Real Monster ndopanongwanika ipapo chete Chemical na Real Monster mapage yayo unomaona mawex. Alright, namukuuploada kuda Chemical embuku. Ora Chemical yacho inotanga na K. Na K E. Wait, ana CH. Ana CH. Ndio iro official ina CH ani. Yenyi ndiye danzo. Inaka HKD. Sorry. HKD to the fullest. Tiripo. Kumba kumusha. Alright. DDG simbiswa futhi boys gate amnoziya. Boys gate. Sama wex mukurekoda kupi beside Monster mdara because pana zvimwe zvekuti Monster ndewedu but I don't think it is not a problem kuti umbende kune mamwe studio. Pana mamwe studio amushanda nawe. Right. Ndo nauza dada totangofambira ngoma. Alright. Zvitoti totaurana nangoma. Kuzokera kuona sunshine kuti tinoita basa. Alright. Basa rakatimirira iko. Tata time tisinaita zvini kuti apedza kuwanika pamashwede All Stars kwa Sunshine. Alright. Then pa Zim Legends. Tiripo pa Zim Legends ndo redeem sofa kuya pa Solid Records. Tiripo futi papo. Alright. Ndo mamwe ma studio atuita kudai. Uchada kudai. Pani padoendwa kwese. Kuna nakomo studio ngone bata. Shota but pani padoendwa kwese. Kusvika kana kwatamuka chakushaya achitorwa bhanga mukomana kana kwa Oskit chakushaya. Saka naye Real Monster. Ma-artist amukurekoda ndapi? Amunotemba imimi kuti ende mabhizi angu akadai anouya kustudio kwangu ndapi? Ma-artist aripo mudara. Dr. Buja wakadzoka futi tinawo. Alright. Dr. Buja variko ndikushanda nawo na Chemical na Governor Toxic. Nemwe mfana Governor. Yeah man, Governor Toxic variko. Governor Toxic. Yeah man. Vakuda seko Governor. Governor variko mudara vakunzi Governor Diton General. Yeah man, variko. Vakurwa ma-helmets. Vakurwa helmets. Vakurwa zvese neregi. Neregi. Yeah. Ndavuda kuti Governor Mr. GCH Chessman. Nemfana wangu anonzi SMC Drone anorwa hip hop. Neanonzi Tsano Pato. Ko DJ Tanda. Ya Tanda variko, DJ Tanda variko. Famous sounds yaman iriko. Variko yaman. Select Tanda. Variko. So far timekwana mkuru. Timi hizo zingokonere pa phone. Tofana mbosvika kuti DZ because inini kam unoziya rinine DZ we are one team. Right, so dakuita panapa totakambotaura tamborova chi ndenya because dakuti wanzwe ndenya. Wanafana kuti wanzwe ndandi kuti tozoti no mawex kuti se ari kurova saka ambopinda chi most wanted team. Yeah. We have no soft me doing General Sparks. Yeah man. Media with Sparks. La job. When me say Lucas Smart kuchenonge skeuta tsuti no deliver masini kungeteuta ndaimbo vayubandava Pulo. Achibaba chakangoma ichi. Nabajidi na batadzo tuwa. Yama. Kubazodi wataenda ku. Let me go. Yama. When me say Lucas Smart kuchenonge skeuta tsuti no deliver masini kungeteuta ndaimbo vayubandava euta big up inotapronge visit rameuta good is it we lock the seat atite at the beat and the sofa we have the cover teresa kusika pati ndopa funza kuno beat atite tori garira kunge seat
La joke general. Big shoot is one. When me say Lucas Smart kuchenongeske utati suti no deliver masini kungeteuta ndaimbo youth banda ba euta now because you know ta pronge prisita meuta good is that we look the seats atite at not defeat and this over we have big over to titendereza kusika patinupa ku HK Sparks unza kuno beat and itendo rigarira kungesiti kuita pomba rinova shoka abati miseto itakatinuna ose your neck na deza muripi bamwe bari koti apera and it saka let me show them how we do it saka Sparks usazonyarariza pite and it apa dizitarinda asipeza pita bamwe bakuti opere bana Oyo. La job. Yeah, man, a big tune played twice, thrice, or even more. Thanks. Lucas Smart kuchenongeske utati suti no deliver masini kungeteuta ndaimbo youth banda ba euta because we know ta pronge prisita meuta Sparks kuno we look the city atite at not defeat and the sofa we have the cover to zitendereza kusika patinofa HK Sparks unza kuno beat and itendo rigarira kungesiti puliza pomba rinova shoka abati mseto itakatikona ose your neck na deza muripi bamwe bari kuti apera anditi saka let me show them how me do it saka Sparks usazonyarariza pite anditi saka dezitarinda asipeza penda bamwe bakuti tapera musa daro makenga if you want to enter uya neparinda tobata kubikira sasa neufu wakapleswa ku HK we look the city atite at not defeat and the sofa we have the cover tozitendereza kusika patinova ku HK Sparks unza kuno biti andite ndo rigarira kungesiti pudisa pomba rinova shoka abatemise toitakatinodha Sparks waratidza gun force wakanda chinonuwira ichi chikini rosti pesa pacheso 10 matosa pa baseline racho kusimongereke rose ndichigarire kunge host noda vandifarire kunge Sparks. One more time, my father. Same way, general. Man. Yeah. This one Chemical, yeah? Representing HKT. Lucas Smart, chenongeske utati suti no deliver masini kungeteuta ndaimbo youth banda ba euta now because we know ta pronge prisita meuta TZ we look the seats atite at not defeat and the sofa we have big over tozitendereza kusika patinova ku HK Sparks unza kuno biti and itendo rigarira kungesiti putisa pomba rinova shoka abati miseto itakatinonda Sparks waratidza gun force wakanda chinonuwirira chiku chikeni rosi and pesa pacheso nge 10 matosa pa baseline racho kusimbongereke rosi ndichigarire kunge host ndoda vandifarire kunge Sparks vana vanoda chikoro torai manotsi asi handidi vanotadza kukopa zviri pabhoti tichanoyambutsa kunge bhoti tichanoyalutwa nosalutwa kunge boss patopinda chinobuda tiri pa1 kunge boat apanachural voice apanakanaka dauchitsika from head down to the toes chekunaka to bed ungatye palos asandapedza usazoita post zvebasa ndauya ndakarongeka asi majokes like a Sparks ndakuenda nemaviews ndakubuda ndiri pa1 ndakuvaratidza road palame kongeke botton moto wacho wabatira wakumbisa wava hot vachikaya takadhipa tichidhabhura mashot titi hatione tichivaona negochida kuziva zvizere bata Sparks kana monster netsungoti neacid toparura mashots parura mashots why kotiri magun force saka ngavambotora manotes ngavambotora manotes vandifarira pageto vanditambira ndoteka zvandafarira Sparks andikandira ndabva ndachigarira saka monster govamwaira ndikuzvisiva kachimirira saka tangovakandira tavakandira vobva vachifarira anzongozvigaira ndozvavanofarira nguva mwari ndiyo yatamirira
saka nditi ndoda makaroni ndosongo yavafarira pasina avaunzira iwe Sparks mirati oni kwacho kwazvichabudira ndizvo zvatangomirira me come straight from danger zone ndokwandinotobudira ndiko kwazvinotangira klaka 50 nababashoni vati usazosvikaira maadvice ami vandifarira pageto vandifarira nduzviga zvandafarira Sparks andikandira ndabva ndachigarira saka mutogova mwaira ndokuzvisiva kachimirira saka ndangovakandira ndavakandira vobva vachifarira vanzambozvigaira ndozva vanofarira kuve mwari ndiyo yatamirira mukoma Sparks kakanditi ndoda makaroni ndosumwe yavafarira pasina avaunzira munza mirati oni kwacho kwazvichabudira ndizvo zvatangomirira we come straight from danger zone ndokwatinotobudira ndiko kwazvinotangira klaka 50 nababashoni vati usazosvikaira when me say Lucas Smart chinonge filter la job one iyo mangoma indenya zvingoitwa semiitirwa zvaingoitwa ipopa saka I think zvina mwari mukati lazve zviri mubonzo skeleton saka mukutirongere chi the same pane akachi EP echikuya masinguzi amene muchingokanda mukuzvifambisa sei mukuronga kuti sei right tachifungoita EP masongs aripo akawandisa asati abuda more than 34 tracks saka taida kumboita EP matracks wacho even tikaisa 8 handina mukoma album unenge wakasika awa stiuka pamunogadzira mandenya vari 8 munongondibata tongomalonja panapa wana achingoita se vachingonakirwa saka mosta mukuronga kuita sei kustudio mukuronga kuita maridhimu here mufunga kuita sei kugadzira masingo here kugadzira zvese mudara zvese tiri kugadzira hatistorara mudara ndikushanda maweksa ndikuziva muchida majamaicans kuti ave maridhimu ari kupindira majamaicans izvezvi patori neridhimu remajamaicans chete mudara amakagadzira rina Fresco Kid Bada General Famous 20 naVenomus Zimbabwe naripo chete papo Fresh Cut Redeem rinowanika kuti paYouTube riripo masinguls akawandisa nerandinaro nanhubu ndo ranongoshanda izvezvo ronzi Nobu Monster Redeem namukoma Nobu timbonoka vekugeto kandi vakatanga kazvinhu zvacho mudara saka tofanira kumborova nemaelders akatanga kudhara yawo saka nhai Monster artist muhombe iwo wakarekodha ndiani artist muhombe wandakarekodha ini ndiSoldier Love kuSparks Records nasquander namagical namagicaldizi awawanda mudara munovaziva nengwere nditori nemwe ngoma rinairadisafisekalazinwana unzi partners installation panditi hanzi andidzokuredze 2 malines ngecolors unozorisecha paYouTube uritoripo haripo mudara nerimwe rinonzi Mwari wemunana futi repageto gospel vamenoyageto yake pane rinonzi Mwari wemunana futi but ndo rasati aribuditsa zvedu samawex mukurova angodaro mukoma Sparks muri kungwafa ngwafa tiripo padz pedu apo handizvozvo kuchemical makolabho mukuita sei makolabho mudara makolabho ndomamwe akashota akanyanyoita malocal collabos but 34 matricks anaitaura makolabos ndevangu vega vekumaraini vangu but pane makolabo anozodiwa kuti EP risimbe angana 3 makolabo mahombe kuti zivho zvinatsosimbe namageto edzi mudara munoziva mafambiro zvinoita but ndozvishuwiro ende ndo zvatinenge tichitoda kuti zviite step by step aiwa step by step but tinosvika chete but I feel like munofanira kumbopota muchimbocollaborate even nevamwe vanhu vanenge vasina vanyange zvikanzi vadiki zvavo but from mageto so that music inotenderera kwese kunengori chemical mushongonoro yamagitari kuziziva ndo mafambiro azvinenge zvifanira kuita but maartist manje munoziva tega maartist anogaira saka kutoshaya management ikoko zvinhu zvekuti management ndiyo inenge fanira unoita chaita futi zvinhu izvozvo kugarisana nevemaartist vacho ivavo saka izvo hamuna management izvozvo hapana management saka mukuda management inenge ichitongodiwa
Alright, muri Zimbabwe ndova muri kunzwa zvitaurwa naKhemical ndifunga mangoma manzwa kana paine munhu ari kufila kuti ano mbana yada ngonzi 1 2 3 4 tobva tadayo kuti zvinhu zvifambe zvinhu zviitike. I think makasunga kuwabata. Sa namba dzenyu dzinowanika papi boys? Number 0781 266 535. Alright, no namba dzenyu dzekuti kana panyenge mana ada kumanager aya ada collab name mana works and anything kuita name ando mana ndopano kubata ipapo. Then the monster 0782 620 950. Yeah, makadzichengetedza. Makadzichengetedza. Kana dzenyu dzotozikanwa nemusoro baba mudara. Madzero ndara. Dzenyu ndodziya. Ndibodzi ndakanganwa pa 3 chete but pane 3 dzatakanganwa dzepakati but dzenyu ndodziya. Chimbodzi Ndimodzihadhire. Memory yangu yazibomba 0771 kana ndatopfura apa ndogona kungoenda already. Ndogona kungoenda kana ndatopfura apa ndogona kungoenda pfura but ana kumbogumira panapa but dzenyu ndodziya mukuru ari kumawana anodziya ini kuona chi right namba dzangu maketedzi machinyanza nemusoro afanira pakiti anodzita hata dzekuimba dzai song zveshuwana sheriff namba dzangu nodziya nemusoro adzitadzi dadis uonaga chindidzokera paipai because nani chingoziya 235 0774 045 mapedza chakanganwa 045 ndo wandogara nchikanganwa bachoitika manje kuti namba dzangu inini kubva ndichitanga kuta foni amunombobvira andabva ndazombochinja foni amunombobvira makachinja namba kubva ndichitanga kuti kune chinodzi foni ndichazofonerwa hanzi line richi kuti ukatenga line watengesa mombe bozi ini ndakatengesa mombe kunditenge line iyoni saka ndakafunga kuti mombe da izvo zvichiita se yana vana vangani makada uzomborisiya andimbovina anditengesa alright guys that's because akumana hamuna mascandal aita kumbofamba nemascandal so for now toda kuti takarwa mangoma ndika udatako gati mumkato alright just because amuna mascandal ndika sata kuti ngorowe ngoma ngoma ndo dzatinoda kuti turi vanhu vazive ngoma sata sawa nemaridhim 2 andika ndakutodemba chita bhisha rimwe ridhim but still ngetingwetese ngetingobose rimwe chirimwe ngoma ngetise paflight mode apo wanasa no one can stop reggae right no one can stop reggae sata madaisa foni mndege right because no one can stop reggae reggae dzofana kuwa na mano dzimisa pangato stop kwa makozi kwete reggae Ten of monster yeah right this is reality ndaifungira majokes tiri muplot latroti vanokavafunza kuti kwamugubva kuri sei vanotwakadza kwanyangwe kuripo munzira inorema ndomatiri utu munzira inorema nepa wagona unogona kuti anoti gudu munzira inorema munzira inorema This is Rashas Nko. Yeah, man. Straight talk this one. At the first, ndaifungira majokes tiri muplot latroti kana ukavafunza kuti kwamugubva kuri sei vanotwakadza kwanyangwe kuripo munzira inorema ndomatiri DJ Sparks munzira inorema nepa wagona unogona kuti anoti gudu munzira inorema munzira inorema ndabvunza mari tovabuda sei munzira inorema unoda maburu anopema wina never surrender tirimo munzira inorema hanzvadzi dzedu tiri kubvisa nhumbu ari kuti patochengetwa nedenga nebuwe vana ngoma avachina unhu
ukangotuma mepo wakapenga nepese noda kunu kwete munhu kana uri lendo twakapenga nekuturo chaunogona kubuditsirwa tunhu nzira inorema nzira inorema nzira inorema anofema winatene pasarenda hanzi tiri munzira inorema munoda mabhuru anofema when I tired we never surrender. Yeah man. Vazhinji chavanogona kuandareta. Yeah man. Uwe masongs aripo pa-EP yacho. Alright. Nzira inorema. Nzira inorema. It's a big tune, trust me. And I wish you the best. I wish you the best kuti pakeria yenyu ka. Thank you. Muende kumberi zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka I mean, anything to share one muri Zimbabwe. Anything to say? Sati ta closer. Sati wow, last one big tune. Right. Yeah man, muri Zimbabwe atishaye mdara. Muri Zimbabwe. Amshaye kutaureni. Muri Zimbabwe tingodo support yenyu muri Zimbabwe. Tingodo kuti mungoramba muchiti supporta tishiko kuri kusvika vamwe ku maiziya totodawo rekodho ma-international artist akawandisa saka support yenyu ndio inoita tisvike support yenyu ndio inoita kuti Chemical asvike uyu maiziya tikuda support yenyu ya nyanya support nemapromoters chimboitai muchitionawo mana geto kunokwa chachitiona maiziya tikesipasa kamdara geto rine naro promoters anofanira kumbotoka vanoita zvimashow ombotisawo muzvimashow mdara ana cheapest promotion boss tikaenda paipa mdara madhara ana kunyanya ana blue eyes vanoda kuti bhadharisa mari mdara tikaenda kwa mdara. Alright. Saka tenda kuti tikataura pana pamwe mdara cheapest anozoona direct iye mdara cheapest wacho jekera handijekeri ndani Patson chimbozanzi wese vanorwa mapromotion tenda kuti vatone tina Jeki Radix promotion then tine cheapest tinogumira kuna Vhusa kuna Blue Eyes vanenge vachititsikirira DJ Sparks mukudzvanya here vanotidzvanya vanhu vava mudara aiziya kuti iswe paposta pacho nongashoda mari kuswa paposta rekwachipasi rare aisho chero katuya kwedu kugeto kudz ototi tibhadharisa mari kugeto kwedu kuswa paposta komosi namona makwayaziso mamaitwa sei ndio nyaya dzacho kadzodzo dzana Jack Radix nana Blue Eyes angakuita sei tatozosvika pakudyiwa nembwa tiri pagedhi vachisikade kutipinza mumangoma mudara kwako Jeki anopinda papi pako ndakasvika ndiye munhu andakataura aiwa kwete Jeki Blue Eyes ndiye munhu andakataura naye mudara ndasvika naChemical taiswa paprogramu waisa tasvika paipa yakutanga kuti ranzi bhadhara impinde mudhanzi alright saka pakazotanga kuti vanhu vakazotanga kunetsana zvepaipa waisa isusuwo ndo patikazongobatwa newinzi ya ndikatori mwana embwa bhaziso apa harara enda iri DJ Sparks nemangoma nemangoma saka mangoma Azosiwa sei mangoma afanisiwa mangoma ya mdara ndara isusu chinjatoda mdara ndechekuti kana tikangopiwa time exactly isu chinjatoda time tumapiwa time yekumboratidza chete patinazvo hazvinodhanzi tozoda mari kana anytime mapromota ndizvozvo but chinjatoda time yedu mumboshine nekuti mukona uchimdara music is life and kune vamwe vanhu vekutoti ndendatopinda mudhanzi ndachungurudzikana but ndatopinda ndakatomira ndichorambidzwa kuima nenjoti hapana chikuimbwa hapana kutokunda saka iwewe wacho wataurwa naye uri padhuze chimbotestawo mwana ambo mwana ndikatadzawo ndega anataunda siye mwana aende ngotestai mwana saka meno kaati kari amena kuti zviri pasi rese here kana kuti kuzimbabwe chete maybe inyaya yekuti isu tiri kuzimbabwe pamwe kujamaica zviri kofuti saa mukufila kuti mukusaboteji here boys handingamboti saboteji kana musikutoonekwa tikataura kuti saboteji tetakasika hapana saboteji kana maybe it's a matter of time but pane mamwe mashows mamwe kuti vanhu vanenge vachitoziva kuti mbana anogona but anotokurambidza kana kutotime chete 3 masong koro tiende isati nese amuda akawanda patiri papo ndini chapinda pressure yekuti ndonyatsorwa api according to ground kuti
but mdara mazimbabwe artist acho tisu aiwa handizvozvozvo saka pakatiro ngoma one more ngoma rekupedzisira then we close. Thank you. All we need is cheddar, yeah. Ukaitsvaga uishaye kunyepa iwe. Zvazi mari mkurani. Zvazi mari. Pepa. Zvazi mari, zvazi bepani. Ngatisakundotsvaga nemagogazi every ghetto youth life inoda focus ndopiga wesanotengesa madonanzi kwetanosasa kuti akuna magrefasi kana birida anombochuma stash nesanombochumawo yakabharuka 1 ndikutroya kuti mari ende chongodiwe mari kozvekwayawanikwa zvakanyorwa papi saka haso maghetto youths chati inoda ibepa iwe apatombode kubata futi ukaitsvaga uishaye kunyepa iwe gecho mudhaga pakudiwa gecho mudhaga Kenya toti pakungwapa apatombodiso pakungwapa dirty hands a sign of clean money Yo, Plo. asofimo Mshonga huyu. we never settle for less push aya chati inoda ibepa yeah. Right when me say ngatisakundotsvaga nemagogazi every ghetto youth life inoda focus ndopiga wese anotengesa madonanzi kwetanosasa kuti akuna magrefasi kana birida anombochuma stash nesanombochumawo yakabharuka 1 ndikutroya kuti mari ende chongodiwe mari kozvekwayawanikwa zvakanyorwa papi saka haso maghetto youths tati inoda ibepa iwe apatombode kubata futi ukaitsvaga uishaye kunyepa iwe gecho mudhaga pakudiwa gecho mudhaga Kenya toti pakungwapa apatombodiso pakungwapa dirty hands a sign of clean money ovhorosi tsvina ndotsvaga mudekani pane matira sina tirino aundewani ndowanika pane matira netire matire ndaye pleze usasase kuti nenge akaromba kana kuti nenge anoshandisa mushonga inguva yawo kutambisa dai watoronga wawo kunyeya asepa yeti ndopa waporonga monewe lokfeshuwa geto yosakuda nevadhaipowa saka titambise mukana watapuwa pane zvese zvatinoita tomeka shuwa namotoitinda kunge inekto kudisguisa makiya kuchena selekto yekudhakwa andipiwe namama manyepo tocheneserwa nzira namwari paketo usatambe pabasa kunge macheso titori maasla patitokakata danso nanasi tichingoripo kunge shonpo each and every ghetto youth ndosimbisa haso maghetto youths chati inoda ibepa iwe apatombode kubata futi ukaitsvaga uishaye kunyepa iwe gecho mudhaga pakudiwa gecho mudhaga Kenya toti pakungwapa apatombodiso pakungwapa money saka haso maghetto youths kati inoda ibepa tikaitsvaga tiishaye kunyepa iwe Gecho mudhaga pakudiwa gecho mudhaga hati pakungwapa Ewa ma one. Ewa guys, thanks very much. Uyawo panapa pachimboratidza vanhu chipo chaminacho isusu tinobelieva kuti local talent to the fullest to the world saka rambai muchingoita chi yamukuita rambai muchingorwa maworks rambai muchingopusha pamunobuditsa zvinyowani munongoti pawo toudzawo muri yezimbabwe kuti no vafana vaya pane zvavakanda vafana vaya pana zvavari kufunga saka guys thank you very much Real Monster Respect DJ Sparks aiwa blessed tobelieve kuti Zimbabwe vanzwa chichemo chedu mudara chichemo chenyu ndichana chichemo chenyu chihombere chekuti hanzi vanhu havasi kupa mukana kuperforma vachinzwa vachinzwa Yeah, man. Thank you so much. Thank you so much. Producer anofana kuzoramba dhira ambonzwa kuti aiwa. Kwete ngogane kuramba dhira. Oize atakabvunza mari but asati aziya mari iri mutalent rakusaisa. All right.
I think my producers are kuzvinzwa. Yeah, man. Don't forget to subscribe, like and share. Kachungochitonera ku YouTube usina subscribe gara wakasubscribe. Kachungochitonera ku Facebook usina to follow gara waita what follow kuita kuti patinoyanda something chinyowani unoita sei unogara vachibata. Otherwise with that we are out.